Yo, murisei mafans angu mkomana Aspa, mkomana wenyu that ari kushanda mangoma zvamanje tine ngoma ratiri kushanda, so ndiri kuti inini watch out for this track. Ndine vakomana, you know, we are working on this track, you know, so ndadati munzwe kadimbu kezvatiri kuita, so saya chimbovakandira kadimbu vambowa. Machinzo guys, so watch out for this track.